Greetings and more greetings to you people. My name is DJ Oli and welcome to Chitubu che content, Chitubu chisingapwi, Chitubu chakavhenekwa, chakaongororwa nzaiwa ichi Chitubu ichi chine content yakakodzera ngechi consumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka kuti panapa muzvara nhasi vanhu havadi kuti tiite zvechechi baba pateta kuda kutombofamba neshoko tichifambira nyaya dzeshoko unombotanga kukandira tumwe tumalinki tusiko. But anyway, I appreciate for the content. Nyaya ndanayo panapa, if you remember last week ndakauya nenyaya yemastands yekuti pane vanhu vatumirwa Nyuchi naSamuronda and vanhu taura zvakasiyana-siyana, vamwe vakataura zvavaifunga, vamwe vakataura maonero avo. But pane munhu akazondivinga kuWhatsApp kwangu akanditaura kuti kosei isusu tisina kuona Nyuchi. Ndikati aiwa Nyuchi vanhu vakazosvika dzisipo but mawani. But zvisinei the same person iye anditumira link zvikanzi Holy kana pakutaurwa nyaya dzekutumirwa kwevanhu Nyuchi iyi ndo inonzi nyaya yevanhu vari kutumirwa Nyuchi. Saka amene ndada kuzama kuti Samuronda vari kunyeba here kana kuti Samuronda vari kutaura chokwadi. Kana Samuronda vari vechokwadi, Nyuchi dzacho ngadziuye katimbodziona wanditika. Saka hazvinetse, ine ndichaita mutactic wangu, ndoita ma-investigations, ndoona ndaunza Samuronda futi panapa. Vonyatsotiratidza kuti madhiri eNyuchi aya anombonyatsoita sei, anonyatsofamba sei kana kuti chii kazviitike kurova vanhu mari handitika. Alright, moving forward, nyaya yatauya nayo zvamanje inyaya yemusikana aidanana nemufesi wake paKinya apa handitika. Vachidanana zvinhu zvichifaya, but musikana akazotanga kuita greedy. Vabira mukomana yoye 50,000 musikana ndoyo akabira mukomana. Mukomana akabatikana akaendawo kune imwe n'anga yaakaenda nayo akanoitirwa mutactic wakaitirwa vatumira Nyuchi. Nyuchi mvadzaenda mvadzanotenderera musikana wayo kusvikira ataura kuti aiwa ndakaba mari. Ndo video randoda kukuratidza idzi ndo dzinonzi Nyuchi dzinotenderera. Saka kana wanga uchangotanga kusvika panapa muzuva ranhasi dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Video iri ndigara ndaisa disclaimer kune vanotya vai vane hana dete. Musaone zvenyu endai kumberi nekuti panenge pakashata nditika. So let me just play the video and then toonesana kuti chi how far. Right, uyo ndiye musikana wacho muri kuona Nyuchi dzakamuzara musoro idzi. Ndo Nyuchi ndo Nyuchi dzemashuva. Aiwa munhu anga achitosimbisa, munhu anga achipopota achitaura kuti aiwa Oliwo usati unzire content yekunyeba uchiti Samuronda akatumira munhu Nyuchi. Aiwa idzo ndo Nyuchi chaidzo dziri kutumirwa munhu dziri musoro idzi. Saka right. Asonge bwana, asonge huko. Let me see. Rauti. Ndofunga mwanyasotarisa kune rumwe ruokoko akabata wallet neimwe mari dzaakabata ndo mari akazheta. Ndo clip iri kupisa zvamanje. Clip racho rakareba but ndichangofambisa kuti tiende pamberi mbichana. Then nombokuratidzawo zve 2 minutes. Saka vanhu vese vamuri kuona majournalist ari kupanda ari kupanda nyaya, vanhu vari kutora nyaya nevanhu vemucommunity vari kuona kuti zviri kufamba sei. But Nyuchi idzo ndo Nyuchi idzo. Ende Nyuchi idzi hadzina basa nevamwe vanhu, dziri kungonanga pane musikana yeye chete. Ende muri kuona manje kwavari kuenda manje vaitoenda kumba kwani kwa godobori akarohwa akagadzira masina ndo mawani akaitika. Saka ndangoti since nyaya yeNyuchi iri kunetsa rikatingoya nayo panapa twatakokuradzidzai. Ende futi since tiri kufamba neshoko rekuti madzimai musabe vasikana, musabire wanhu wakomana, mune muchifunga kuti muri kupisa but munozoti netsa ramangwana. Ndo nyaya yacho futi iyoyo yandiri kufamba nayo. Pakashata ikandifambisa pamberi toona kuti aufa idzo. Aiwa Nyuchi dzaimutenderera baba, dzaimutenderera good size chaiyo. Mawani aya ndo anonzi mawani chaiwo.
right, ndo nyaya yanga ndingori nayo yandangouya kuti ndikuratidzei. Samuronda tichavafonera vanozvita vanotumira nyuchi, tichavafonera tovaunza kana tovombotipa umbo hwavo hwenyuchi. Ende pana mhofu futi vandakambouya nawo panapa ndikaposta vanotaura futi nenyuchi, amhofu takaona vane nyuchi. Saka ndo video ranga ndinaro iri. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, ndanga ndimbodzokera timbonoita zvechechi. But anyway, mavideos ngaramba achiuya, support yenyu ndiri kuiona. Thank you very much and thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Kana usina kusubscribe, gara wasubscribe. Kana usina kubaya notification bell, please hit the notification bell so that you don't miss out content yakaita sei no yanditika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, Truguti, it's bye for now. Tosangana mu video rinoita sei rinoteera.